Ah, Babanga. Zimbabwe is a manga man. Mama Fungeo. Abamungu no one amazino. Mane 5 days in Pichi can emu you. But you know what are you thinking? Ah, no one on a chimurumemku. Such a great plan. What are you thinking? Dodi. Ah, Mapanga. Then a business idea. Wagambo la otu dogu. Otu dogu, shay. Hey, otu dogu, Mapanga. Otu dogu, ndo chikafu cheguti hakuna munhu usingadiku la otu dogu. Ende ndakudza, tikangoita business rekutengesa ma otu dogu, Mapanga. Ah, shero imbato waka. Kuresi na umbo pere. Ambulis. Mapanga. Inyaiika yema hot dog ndakaitira business plan. Ndobva ndanatsa kurinyora pasi nema cash projections, profit and loss. Zvamunozira kupi? Oh, ndakagadzira marketing strategies. Mapanga, rega ndikudze sitakanakira chinhu one, ma raw materials atitengi. Atiwodi ma raw materials. Anoona. Andiriona munakundai. Then toti nyamziyo. My name is Stray Dogs. Zima mongrels here. Zima mongrels shakawanda kudai. Zinoda, iwe, zongo la mabina zinaka na waridzi. No zanda kwa wana pani chungwe chidafu chakabata na kudai. Zageta madzimae vipa next door. No zwa, what is she? Mapanga, focus on the agenda. Agenda ndia business. Andi, tukutora zima hot dogs. Saka kungu kubata. Andi, zumbukazu ya kwa kuslice. Ukunzo mapanga. Kwa kuboilisa. Pazino no ndomba apaya za boila. Ma lunch zichipekwa. Lunch pondo. Lunch $3. Ndo inonzi hot dog. Hey. Aurevis. Nende butese zindo shamo kwa songo funga chichi. Hot dog chi. Hot dog I Russian sausage iriba rom no chichi kwe. Auna kudzidza iwe. Indo dzidza pa internet. And then draft AI. Iwo unongoti munhu angakwira ndege kuenda ku Russia kunodzoka nema sausage kuti agozonzi hot dog muno muZimbabwe. Iwe hot dog zvinongorova nyama yembwa yakaboiliswa iri kutengeswa ichipisa. Vananga vacho muruna. Saka iwo nechiwo kuti ine nai come here and I bring you a very lucrative business idea for you to pull it down. Are you serious? Atofane kwashigurini. Mwe. Tsvaga Jesu. Tsvaga Jesu mapanga.